Kazoi kazoi muri ya Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rari mwezuva ehe nhasi tiri mashonal central province kumutunga gore pakati pe Mount Darwin ne St Albert's ehe handizova kuti sei kwakanzi mutunga gore asi ndakaona makomo ari kunoko akanongedzera mumakore chaimo zvokuti ndinofungidzira kuti ndopakabva zita iroro ehe katinoita tichiita zviri serious tomboita zvekufara pari zvine izvi tinoda kuti Timboku pai mutambo ehe ndofunga muri kuona vakuru vanditori navo kwaseka muri Zimbabwe kwanjewo muri ya Zimbabwe ndini simoko abwera tiri pamupunzi mutunga goreka tikufuna kuvhina mbichana mumbona kidzo mchana katapitapi nenya kapa kapa mtara ehe Thank you.
hongu mburi ya Zimbabwe chaka chaya he tiri munzvimbo ye Mount Darwin ndofunga vamuri kuona varume vari pedo neni ndo varovi vengoma ndingangoda kuti nditange neari kutaura nevanhu hanzi ndiri kuuya imbomira zvokuenda murateri mudhara tinofara tiri pamupunzi tatira kumonete ndimafira pamafaro pana magona nekureva kwamaita mudhara mauti tigone kufara mudhara zvinodiwa ivhivho mudhara magona sere ndokutenda nezvamaita mudhara zvamuruda kutaura ndokubatira ito ndoaini mudhara ana zvakawanda zvangu ndinongokorokedzawo kuti maita zvakanaka maya pamutambo uno but chekutanga ndinodawo supa yekubata ndichikwanisa kutaura zvandida kutaurawo pano muchienda zvenyu pamberi aiwa taura hako supa inotsvagwa mumashure inozotsvagwa mumashure ndauya pano kuti mutambo uno upere zvakanaka pasina kana mhanda yapindira pasinawo sungo topedzawo zvakanaka ndatenda baba Ona ndonzi clever so zandobva pa fresh 5 Mount Darwin mutunga gore tauya pano pamutambo pamupunzi tauya kuzofadza vanhu mutambo wedu watinongofadza vanhu muZimbabwe erede mutunga gore tiri pamupunzi sezvo zvamukuona vanhu vakaungana kudai so ndotenda hangu munogara muchiita here mutambo wakadai so mutambo wakadai so tinoita nokuti ndokau chaye vanhu vari munzvimbo inoyi saka munongoitira kufadza vanhu here kana kuti dzimwe nguva vanhu vanogona kunge vachiuya vachibhadharawo No, tiri pakufadza vanhu nokuvanoti hayawo hatotenda nokuti haya kwanenge vachitato tozvitambira zvekare asi mutambo wedu wenyao ndanzwa imimi muchi ndokubatira idondwari ndanzwa muchi hamene maisa kupiturusi dzenyu ndaisa uko ndine hungu inini ndinonzi sifa chitsiko ndinobva Rushinga sinogara muno mumpunzi ndinofara nenyawo ndakapinda 1980 mutambo unofarira zvakanyanya saka munotombozvipfekawo here izvizvi hungu kana nguva yakwana ndozviita munoziva sei kuti nguva yakwana aiwa kana nguva yakwana ka zvakafanana nokuti pakuchemana isusu parufu parufu tinochemana nezvinhu zvinhu zvakafanana izvozvi saka vamwe vanoti nyawo vamwe vanoti zvigure vamwe imimi kunoku munozvisvedza kuti chii kunoku toti nyawo nezvirombo zvirombo zvirombo noti kanchiti zvirombo ka kuchichidzira mwoyo ndasasvike padhuze wasasvike pa sei muchida kutyisa handimuronge muchinakidza aiwa kanchiti zvirombo kati sirika zvaya padhuze wanhu anongosvika chete kutoti wasazojairira asi kana wada kuuya unopinda wopinda mazviri mazvinzwa muri Zimbabwe one munhu akwanisa kutaura nezvirombo zvirombo zvinotyisa ka saka sandokwandiri nekuti ndakwanisa kutaura nezvirombo ichi chirombo asi hachina kupfeka giya hanzi zvinoita kukwana nguva yacho kana nguva yakwana parushinga apa parushinga kupi kwacho parusambo uko kwakafira mapostori uku exegiri makadii henyu vakuru tanzwa kuti ndimunorova dhensi yenharo aiwa isusu chedu kuratidza vanhu nyika yese kuratidza kuti ndobasa ramuri kurova iri saka taakukupai mukana mumbotiratidza zvenyu ameno chisha munoda kuudza mhuri yezimbabwe kuti munoda kusapotwa kwamunofamba Thank you.
Yeah, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Unza enyu number zenyu 0787 50 50 7 7 7 7 7 8 0 8 0 8 Goodbye my friends. Goodbye my friends. Welcome onana. Ticha so onana nerewe zuwa ama tsangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Welcome onana. Ticha so onana nerewe zuwa ama tsangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe maki we mkaranga. Iwe maki we mkaranga.
iwe makiwe mkaranga. Mm-hmm.